Good morning, my sweethearts. How are you this morning, guys? I'm going to ask that you get in Botora, Nya Guhwa. Nya Guhwa. Nya Runyeyo. Guys, toda kutora chokwa di reality chache of life pa upenyu. Hakuna muna singa itimakuwa. Ende hakuna muna singa nyei. Kana uripo, simuza roko. Toda kumuona. Hakuna muna singa nyei. Ende hakuna muna singa itiguwa. Tese tinemakuwa. Tese tinotombonyea. But it depends nokuti uri kunyea nani. It depends nokuti guwa iri uri kuita nani. Pa uri kuita guwa, tarisa munhu uri kuita guwa naye kuti uri kuita guwa nani. Guwa ringoitwi pese pese, guys. Kune munin'ina wakonto zvatoti munin'ina wangu ndikataura naye chinhu ichi tichinyea mai pa next door. Ari kutonoudzawo shamwari yake kana tatonoudza mai pa next door ivavo. Hanti maona. Saka mwana wa mai vako cheche yeguwa chara anogona anotorema kune anoremerwa chifuva ichi chinoita kuremerwa nekutakura nyaya anenge anzwa. Ingati iwewo muridzi waro unenge watadza kutakura guwa kuti urichengetedze pachezvako iwewe. Wobva waripo umwe munhu kuchishia neumwe munhu takuchengetedze. Guys, ukana watongotaura chinhu chipa umwe munhu handibona itoziva kuti 90% is guaranteed kuti chinobuda. Munhu wokutaura naye pamunoita makuhwa, patinoita makuhwa apa, guys, ngatidzidzei vanhu kuisa nawo makuhwa. Nokuti iko zvinezvi time yakurarama it's very hard kuti wotrust ani. Handimona guhwa haringorevi kunyeya umwe munhu chete. Hantika inogona kuve nyaya yako chaiyo yari kuda kuzama kuudza umwe munhu. Hantika nokuti ukaudza umwe munhu nyaya yako kana tokoti secret yako, pari kunoudza umwe munhu rakutoenda ratove guhwa. Handi muri kuona ratove guhwa. Saka zvine kuti chinonzi guhwa chinhu chokuti you are only talking about kunyeya somebody else. No, rinogona kuve nyaya yako chese my own. Shamwari ndoda kumbokudza tinozati chi ndakambobvisa nhumbuona ndiri grade 7 ndikazodai but you know it's my secret. Handiona munhu wauri kuudza paachanoudza umwe munhu ratove guhwa. Saka guys, pamunotaura zvinhu, pamunoita zvinhu zvokuti whether uri kunyeya munhu kana kuti uri kuita sei, just know, tarisa, check around kuti munotaura naye munhu akaita sei. Vanhu mazuva ano zvipfuva izvi zvinoremerwa. Vanhu vanoremerwa nezvipfuva. Hakuna chinhu chakuti anochengeta kudai so. Kozoita vave kuti guys, taura zvekwamwari chaiko chaiko guys. Nyaya yekuti unorekodha, unondirekodha tichitaura newe, I don't think it's cool. Nokuti zvazvinoita ndezvekudai so. Wato besides kuti wandirekodha ini, vamwe vese vachazonzwa zvawaburitsa recording yangu yandaitaura newe. Kureva kuti mangwana hakuna munhu ane dzakakwana chaya padhuze newe. Wavharisa. Hakuna munhu anenge ane dzakakwana chako charamba achidzoka mudhuze newe kuti ndakunotaura because anotoziva kuti hausi munhu ari right. Chifuva chako chakabooka chine maburi chinobvinza. Chinofamba chiburitsa zvinhu. Hanti maona. Tese zvedu imistake inenge ichiitika paupenyu. But hakuna munhu chero vapresident chaivatobogara pasi vachitonyanya nemukadzi wavo kuti nai miko ningi mamomona sei ko ningi uyo vanotonyaya. Handiti mazvona zvinotonyewa. Nyaya nevana vako guys, mumba mako zvokufamba uchitaura nevanhu izvi unorekodwa. Ende kana warekodwa vanhu vanoburitsa. Vanhu vaburitsa nokuti zvifuva zvavo zvinenge zvine maburi. Zvifuva zvavo zvinenge zvichiremerwa. Havakwanisi kuchengeta. Handimaona zvinhu. Havakwanisi. Saka know who to talk to before you just go to any Jack and Jill. Uchinotaura nyaya yako, ziva munhu wokutaura naye. Umwe unenge uchitori nemunhu uchichiti pamwe friend yangu. Friend yako iyi inenge ichitoriwo nemunhu ainenge ichiti ndiyo friend yangu, iwe hausi friend yako. Wakunoudza anoburitsa nokuti you are not a friend. Anotoriwo newaari kuti ndiyo friend yake zvichienda icheni. Handimaona. Saka zvinotobuda. Handimaona. So, nangoti tiwanisane panyaya yemakuhwa, panyaya yekunyeya. Kuti vedwe, pamunenge uchinyeya patinenge tichita makuhwa, baba tarisa munhu wokuita makuhwa naye ndeupi. Tarisa munhu, kune vanhu vokuti right now unofanira kutotya. Ukamuona even anoka pagdoor pako kuseni. Mai unotovaziva mai pepana penyu wokuti vakatonoka demand to likai one vepaskimisana. Ukaona watongonoka pamba pako chete, utoziva kuti ndototi avapo. Kana kuti unotovhara muromo chero chinzi newe unoremegwawo because magigi edu anosiyana. Hanti kuno mani 10 gigi, kuno mani 8 gigi, kuno mani 5, kuno mani 4 gigi, kuno mani megabytes chaiko. Hanimona anosiyana. Kubva wangodzama kuvhara gaba rako nokuti utoziva kuti munhu haana kumira zvakanaka.
auya kuzotora guwa kuti aendese to the next person. Vharai vediwe. Even niyo nyaya yekumuseri nyaya yekumatitinotono pamafoni tichitaura siyai guys nokuti it's no longer safe. Unorekodwa. Warekodwa zvoburitswa kunzwe wakuita zvatoipa zvimwe zvachona chamunofanira kuziva kuti zvokuti sometimes paupenyu guys azvireve kuti kana takambonetsana hatifanira kuregererana hanti takambonetsana kudhara but there come a point yekuti unoziva kuti what am I doing handiwana ndosvika kupi handiwana mhosva yangu kandidhei chitakagwa zvakatopfuura saka can we not move on? We are supposed to move on guys handi maona. So panyaya yeguwa please chekai kuti munhu wakuita naye guwa ndiani antika ende munhu wakunyaya naye ndiani. Kuna na mantulikai 1 vekumaraini kwenyu, mantulikai 1 vemuchechi vanotozikamwa kuti chindege chinofambisa transport inofambisa nyaya handimaona. So hameno guys, muve nezuva rakanaka. Video ndenyu panomba madiaries moswera bho.